Makadi muri eZimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti cheNews Media patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, nyaya tinayo pana panyaya iri kupisa mastreets esocial media. Toda kuti tikuzivisei kuti zvii zviri kumboitika. Hazvina kumira mushe muri eZimbabwe. Pana pazviri kunzi Emerson's failure to arrest the leader of war veterans uyo anova ari Geza has left him shaken and exposed. Two things are clear. The enemy is very close and ahead of his game plan. The security apparatus is not on his side. Repeat, Emerson, no capacity to arrest Geza. Right, muri eZimbabwe nofunga mazvinzwira nyaya iripo. Emerson Mnangagwa zvaoneka pachena kuti haana simba rekusunga Geza. Right, leaked audio yatinayo pana padati kunzwisei iri kubva kuZANU-PF headquarters uko kuri kutaurwa dzimwe nyaya pamusoro paGeza naEmerson Mnangagwa. Ndoda kuti muzvinzwire mega. Thank you for watching. Ndo zitoripo apo comrades zvirozvo ndo chokwadi chinenge chiripo ichocho. Kusadzidza kunenge kuine vanhu politics, kusadzidza kagemhika kaka kuti kanombofamba sei. Uyo mufana tino uyo mufana uri kuverengeswa chipepa ichocho. Isusu as youth we not watch. Wakati nepi kwaunomira uchiti you not watch. Une wangu nongwa ngotorwa wakatorwa uko nepanguva iyoyo kuchine inonzi sanity. Wonzi iwewe chiuya chimbokambe nawo uri papa ukambe nawo uri kuya wonzi achita MP wonzi utori kumayu age youth uku ndiwo wakatoti sunure chiya kunoite secretary we youth chipinda mupolitiburo ndiwo gawasara ku youth regati kuitawo minister or whatever, but zvikaedza kuzotariswa kudai kana vakutadza nezizo reku-opposition riya zvinozoita kuti tisoreke pamberi pedu. Ndezvekuti unoona Tino wewe achinzi deputy minister only because ndiye anyanya kuenda kumberi kupolitics dzemusangano wedu. Pachikoro pasina pana Tino apo manchakaira hapana chikoro. Ndo fact inenge ifana kutorwa iyoyo yokuti dzimwe dzenguva paya tikamhanyisa pamwe mabhiza edu kumberi zvezve ngatiwonei kuti bhiza iri rapfuura here nepaveterinary, bhiza iri rabayiwa here mainjection, rakasimba here zvokuti rinopedza resi. Kwete kuti tozoona kuti takungotaura pamuromo, simba rava kumuromo sepinjisi, but mumusoro umu hamuna chunhu. Ndozvo zvatidzosera kumashure zveso musangano. Kana mava kumagrupu aya eopposition aya muchiudzwa mafacts yakata seiwa yaya munopedzera maakita sekunge mamabusiness zvimwe zvinhu paWhatsApp because nemusingaonani paya, but chokwadi chaicho kuti munenge mapererwa nezvekutaura nekuti muri kuudzwa chokwadi. We should sit down and correct those anomalies. Hazvina kunaka zvinhu izvozvo. It should simply be put to rest for the sake of the party. Mundarageza uripo paKG6 apo izvezvi, but unoona mapurisa achimutsvaga paWhatsApp kunyora kuti tiri kutsvaga vanhu vanonzi Geza wakadai. Makamuona rungani achibuda kubva rini muchimuona? Uri paKG6 apo ndopaanzi ndopaari izvezvi, but he is protected nemasoja. Ari kuti hamumubati uyu Geza wakagara apa uyu, but hamumubati. Chipinda ikai mumapurisa tione kuti muchizoona kuti simba renyu riya ndere pamuromo sepinjisi. Simba charo riri kuna Geza izvezvi kuKG6 uko. So what should be done? Chichofana kungoitwa apo. Sit down, taurira naye. Mundarageza ngaadanwe uyo. Sit down with him. Nyaya izidiki ine vanhu vakuru and some people vari kumashure uko invisible and later to be visible. Vanhu ivavo sit down and put these differences to order. Ndo chete zviri kungodikwa apa. Swallow this pride yekunyanya kuda kumisa zvimazenze. Musangano ndewe vanhu, nyika vanhu. They should sit down madharawo otaurirana vachinatsa kuziva kuti tiri kuda kudhonza chinhu ichi tese for the best interest yevanhu. Kwete iya vachiri kuita zvino ndeyavo iyi kuda kunzwanana masimba kukakatirana so. Right now kana tikaona kuti tasvika ku 48 hours kubva pakareleasewa statement iyo nepolisi, do you really mean kuti Geza uri kushayikwa muZimbabwe umu? Uri kushayikwa iye achibuda zvanyanza kutotaurwa kunzi Geza uri paKG6. Kana ari paKG6 who is protecting him there? Masoja. That's a fact. Hapasvikiki pana Geza paya ndipo pasina chatomihwe pacho pana Geza endo pakunzi hapamihwe hapachatomiwiki izvezvi because hakusvikiki. Saka zvoitwa sei? Takuti here the state is captured.
kana makuda kutenderera nerimwe side. The fact of the matter, Madharawa should swallow the pride, sit down, ngavataurirane. Shumba Murambwe kana vachikondinya vachitungamira Zimbabwe votungamira Zimbabwe zvichienda kumberi, but peace yaitwa. Kwete zvokuda kumbonyadzisana izvi zvokumboti maZimbabwe kuti honestly zvatiri kutoona zvinobva zvokuti kana zvikasvika pakuti vaya vandosvika pa 48 hours kana 72 hours zvadzo Geza vasati vamubata, zviri kutaridza kunyika kuti Geza uri kupisa kudarika moto wepasitofu. Uri kupisa Geza, watotadza kutosungika. He will be the second to be immune to prosecution after or before the president, because what one executive authority mudhara iwewe yaGeza uya. Yeti vanhu vane vasiri kuda kuona kuri kubva nenyaya. Nyaya iyi inotori invisible forces behind it. Iri kuda chii? Haizi kuda zvichiita vana vamutsvangwa izvo nana marapira izvo zvekuuya kumberi womboti presa chakazodai vava papresa papa. Let me tell you the real fact. 2 o'clock today, 13 February, PAZANU-PF headquarters, all the journalists and the nation at large were expecting to hear the position of the party kuna Geza. Vana vamutsvangwa vaya vakuti we will not be drawn kuma political matters. Nyaya yesuccession yakataurwa kuBulawayo zvikatopera, but hazvina kupera ka. Muri kuti yakataurwa kuBulawayo but iri kudzoka naGeza. What is your position? They are running away from it because yakutopisawo. Geza is becoming hot every hour. Saka zvoitwa sei? They should sit down. Chatisiri kuda apa inyadziso iye kuti vanhu vanopedzera vakudzingirirana murodhi and the like, vodzingirira nei. Shumba ngavapuwe mukana wekuenda kumberi vapedzise temu yavo in a peaceful way. Madifferences anofanira kugarirwa pasi osolvewa behind closed doors, because these are comrades. Magande anga vanhu ava hakuna akanga achirwa hondo achinzi iwe tokupa futi hombe ndiwo unofanira kuridza yakakura uchienda kumberi usingafi kusvika wararama kusvika wazonoita president. Iwe wonzi iwe ndiwo unofanira kufira uno iwe wozodai vanhu vakangochengetwa muhondo negrace yaMwari vakawidzoka vari vapenyu vakauya, and now they are at this time we are enjoying the independence they brought for us. But izvi zviri paground right now izvi ndo amatakana chaiwo ari kuti nhondo chaidzo dziri kutambwa apa pakuti they should have simply sat down. Kusati kwambosumuka mhepo yose yakusumuka iyi pakupisa izvezvi chimiro chiripo chacho hachina kunaka ichi. Muchaona kuti ruzhinji, and I need to reiterate zvinhu zvimwe zvinyatsonzwisika. We have got a lot of people who used to vukura achitaurisa and the like vatizi vatitonho izvo zvizvo. Right from your structures, kubva kumasero kumabranch kumadistrict kuinda kupi, kune rumwe runyararo rwamuka ikoko rwokuti kuvukura uku kana kuvhura muromo kwemumwe munhu akutanga atarisa kuti kumusana kwangu nekugotsi kwangu kunani, because vanhu vakutya. Ndo paipa munoona kuti vazhinji vacho ndivana toenda gongwa vanongotevera vaya. Saka chokwadi chaicho chiripo nchokuti madhara kumusoro ngavagare pasi. Kana Mudhara Geza uyo akanzi wabatwa nemapurisa nhasi by any means yokuti wambobuda pa KG6 achiti wamboenda mutoilet pane imwe toilet pakona mapurisa otamuwanikidza chino panodhakwa ipapapapa, zvinodhakwa zvikazotoshata to a point yokuti unozoona kuti zvimwe zvikomba ipapapa zvinodi zvinodzedzereka. Hatitombodi izvozvo, and we don't want to get to those extremes. Chatiri kungoda pana nchokuti madhara edu garai pasi, tauriranai, swallow the pride, nzwisanai kuti chii chiri kuchemwa neuyu. Saka toita sei? Haizi nyaya yekuti ipai uyu kuti adye kuti agonyarara. Pane mamwe madhara ari kuramba zvespoon feeding izvo zvezvo zvekufembedzeswa izvo, vobva vati zvamandifemnhuisa zvinonaka handichatauri. Madhara akaita sana Gezawo, they are far from those things. Sit down, endai pane nyaya chapo chaipo. Vana Chivayo avo, they should be far from these things. Zvavo zvekugova vanhu mota izvo, mari dzaChivayo kana dzawandisa to these levels ngadziinde pamusoro pascreen apo pekuti dzinoonekwa nenyika kwadziri kubva nekwadziri kuinda. Anyone womunyika, the public should know the source of the money yaChivayo. Kwete kuti vanhu vanorarama vachitambura nenzara, vanhu vachifa nekenza muzvipatara hamuna chunhu.
but vanoona munhu achipuwa motikari ye1 something million only kungonzi nokuti uri tagwirei uye unongonzi motikari ye200,000 US only because ndoda kuti uite ziva president. Such things inonzi state capture pakundopera kwazvo iyoyo. Vanhu havazonyarari. Those things should be put to order. Ndokuta kuti nyika yedu iende kumberi. Otherwise mukazvitarisisa pakushanda kwakaita ushumba havana kana maproblems havana, but vatokomberedzwa dambudziko mupolitical game iyi nderekuti vamugabe havazomboiti wrong, vanokomberedzwa nematsotsi. Vamunangagwa havazomboiti wrong, vanokomberedzwa vanaziyambi vaya kuti uzive kuti where is ziyambi coming from. Vana kazembe vaya vanobva nepi kungouya kumberiso talkativeness kumhanya kusina. But those who veterans vane maronda anenge aine hwani ruoko so rumwe rwakasarira kuMozambique hasekereri vana ziyambi vaya. They must be put to order. Kunzo iwe you are a cabinet minister, hautauri zvawangofunga kuti unouya pamberi pevanhu woudza geza kuti anofana kutobatwa kuti avharigwe akauraya munhu only because uri ziyambi wakaitwa minister of legal and parliamentary affairs. Inotsenzi idzodzo anofana kuudzwa. Those people must shut up. Ngavaende kubasa uko because cabinet ministers ngavaende kubasa vatondoshanda kwete kuuya kumberi uko vachitambira politics pamberi pemawo veterans ivo vasinaenda kuhondo. No man, hazviiti izvozvo, hazvisekererwi. Ndosaka muri kuona vanhu vachitsamwa. Vana vemagandanga nemagandanga acho havasapoti izvozvo zvinoitwa nana kazembe nana yekera uyu nana ziyambi zvaizve. Inotsenzi dzedzedzi hakusekereri matekano akada sayaya because uchizivewo kuti une vabereki vakarwira nyika vakaenda kuhondo vamwe vakaremara nei wosekerera zvinhu zvakadhakwa zvechiduzimano zvoitwa nana ziyambi zve.